Hama vadiwa, ndakataura kuti musafunga kuti makakosha kupfuura zvamuri kuna Mwari. Ndakataura kuti nyange takaitwa zvedu vanakomana vaMwari, hazvireve kuti tava vaMwari. Tinongodaro chete kana tazvisandura tava nomweya mumwe chete naIshe wedu Jesu Kristu. Muri kuzvinzwa? Naizvozvo tinofanirwa kuvandudzwa kuti tive nemweya. Isu pachedu hatina kukosha, nekuti takatanga kufunga kuti takakosha, tinopedzisira tafunga kuti zvose zvatiri zvakakosha. Asi chakakosha kuna Baba chaakauya kuzoponesa mweya wake uri matiri. Naizvozvo mweya wedu unofanirwa kuva mweya mumwe chete naye. Tinofanirwa kufanana naye. Takazvinyengera tichiti takakosha, tinenge takuzvitarisa miviri yedu nezvose zvatinazvo. Zvose zvatinazvo, pfuma yesu yatinazvo, runako rwatinarwo, tozvinyengera torashika kubva pana Mwari. Ngatizive kuti mweya ndiwo wakakosha. Naizvozvo tinofanirwa kuhakira pane mweya waMwari. Isu pachedu hatina kukosha. Tinotoda kuponeswa, icho chinoponeswa iri mweya yedu. Ngatitange nemaropafadzo. Makaropafadzwa Mwari Baba, imi muriko kumusoro kudenga. Baba wedu, makatipawo mitemo yenyu inotitsvenesa. Makatirayirawo pamusoro pokuverengwa kweoma. Rino izuva ra34 rokuverengwa kweoma, zvichireva vhiki 4 namazuva 6. Amen. Amen. Takatarisawo kune bhuku yaAmosi, Amos 3. Tinonzwa zvichinzi kubva pavhesi 1 kusvikira pavhesi 3. Inzwai shoko iri rakataurwa naJehovha pamusoro penyu, imi vanhu veIsraeri, pamusoro pemhuri yose yandakabudisa kubva muIjipita. Ndimi moga vandakasarudza pamhuri dzose dzapanyika. Naizvozvo ndichakurangai nokuda kwezvivi zvenyu zvose. Kuvaviri vangafamba pamwe chete vasina kunge vatenderana here? Amen. Tiri kunzwa kunzi takasarudzwa kubudikidza naIshe wedu Jesu Kristu, iye wakatiponesa. Zvikanzi pane chivimbiso chekurangwa pavhesi 2 kuti tinofanirwa kugadziriswa. Zvikanzi tichagadziriswa nokurangwa kana kuparadzwa zvachose, nekuti tinenge tisina kusanduka pamaitiro. Tikaudzwawo zvakare pavhesi 3 kuti pane chirangano chatakaita, kuti takapindirana naIshe wedu Jesu Kristu, takapindirana naMwari. Saka tinofanirwa batira pachibvumo chatakaita. Kana takatendeuka tikasiya zvivi, ngatifambei tisiri muzvivi. Ngatiregerei kuti rimwe gumbo munyika, rimwe gumbo kuna Mwari. Ngatibvisei zvivi, tive semwenje, tionekwe kunzi tiri vaMwari, tichibata mabasa eumwari. Naizvozvo hama vadiwa, kana tichinge tichida kusanduka chaizvo chaizvo, Mwari wangu, tinotanga tatoda Mwari wedu, tinotanga tatoda Ishe wedu Jesu Kristu, tisati tafunga zvimwe zvinhu izvi. Mugona, tisati tave nehama mukereke, tinofanirwa kutanga tada Mwari. Hama inozouya mushure tamukompeya nokuda kwaMwari. Asi tiri kuona pane chirwere chekuti tinomhanyira kuita hama mumakereke. Hatisi kumhanya kusandura upenyu hwedu kuti huve unoenderana nekuda kwaMwari. Ngatitendeukei pazvivi zvedu. Ngatibvumei kuti tiri vatadzi. Tisiyane nenyama, tisiyane nekuzvikudza, tihakire pana Mwari. Tibve pazvivi zvedu. Ndakanzwawo pane imwe bhuku, ndinofunga kuti ndeyaJohani, inotitaurira kuti kana tichida kuva neukama naIshe wedu Jesu Kristu tinofanirwa kuita sei. Zvikanzi ukama naIshe wedu Jesu Kristu hauzi hwekungotaura nemuromo. Zvikanzi kune zvinenge zvichida kuitwa. Pane zvinenge zvichifanirwa kuitika kwatiri. Zvikanzi tinofanirwa kufamba muchiedza, kurakidza kuti tave neIshe wedu Jesu Kristu, tasandurwa,
hatichine mhumhu wakare, hatisiri munhu wakare, tava munhu mutsva. Pana 1 Johani 1 kubva pavhesi 5 zvinonzi iyi ndiyo mharidzo yatakanzwa kwaari uye yatinoparidza kwamuri kuti Mwari ndiye chiedza, maari hamuna rima zvachose. Hamadiwa, hama yako ine rima raunoona here? Kana pane rima raunoona muhama yako, itsure. Usaendere mberi noukama ihwohwo kusvikira asanduka parima riri paari. Nekuti dzimwe nguva munhu wakuramba uchinyengerera uchifambidzana nayewo unofanira kunge wakamusiya akaenda kuna vakwake vanoitawo zvakaipa saiye. Naizvozvo tsiura naye. Pavhesi 6 kana tichiti tinowadzana naye asi tichifamba murima, tinoreva nhema uye hatigare muchokwadi. Amen. Tingagofamba murima sei isi takawadzana naye Ishe Jesu Kristu? Tingagoti tinowadzana naye sei isi tichifamba murima tine hama dzine rima mukati medu? Yatisiyanei nevane rima, nekuti tinganzi tiri varimi venhema, tinganzi tiri mahypocrites. Vaya vaitukwa naIshe Jesu Kristu vachinzi mahypocrites, vafarisi navanyori, tasiyanei navo. Asi kana tichifamba muchiedza, vhesi 7, saiye ari muchiedza tinowadzana nomumwe wedu. Amen. Zviedza zvedu ngazviwadzana. Hapana chiedza chinowadzana nerima. Naizvozvo kana mumwe ane rima, ibvai paari, isudurukai, tizai, muyambirei, kuti zvichida adzoke pakutadza pake, apinde muchiedza. Hakuna mumwe wamungawadzana naye kusara kwewe ane chiedza. Ina handisi kutaura pamusoro pokuenda muchinoparidzira vanhu vanenge vasati vatendeuka. Kana mamunogara mumaraino, handisi kutaura pamusoro paizvozvo, nekuti naivavo variko vanodawo Mwari. Kana veimba yenyu kwamunobva, handisi kuti rashai hama dzenyu, asi ndiri kuti kana muchiwadzana, imi munoziva kuti kuwadzana kwakaita sei. Munhu wamunofamba naye anonzi shamwari yako ane chiedza here? Pagurupu renyu iroro rekukereke pane chiedza chete here? Kana kuti pane mumwe ane rima? Zvanzi, asi kana tichifamba muchiedza saiye ari muchiedza, tinowadzana nomumwe wedu, uye ropa raJesu mwanakomana wake rinotinatsa pazvivi zvose. Kana tichiti hatina chivi, tinozvinyengera uye chokwadi hachizi matiri. Amen. Tiri kudzwa kunzi tigare tichikonfesa kuti tiri vatadzi uye tine zvivi, uye tinenge tichida kusanduka kana kutendeuka mazuva ose. Kana tichireurira zvivi zvedu, iye akatendeka uye akarurama, uye achatikanganwira zvivi zvedu agotinatsa pakusarurama kwose. Kana tichiti hatina kutadza, tinomuita mureve wenhema, uye shoko rake harizi matiri. Amen. Zvino kana shoko rake riri matiri, tisiri matiri, tinogova vamwari sei? Kusaka kunge shoko rake riri matiri tichiriita, uyezve tichiziva zvokwadi pamusoro peshoko iro. Hatizi muna Mwari, hatina kururama, tiri vanyengeri, uyezve hatina kuregererwa. Isi tinongofamba tichifunga kuti takaregererwa nokuti Jesu akafa pamuchinjikwa. Ndizvo zvatinofunga. Andika munhu anoregerwa ndiye ane zvivi zvaapupura kuti akanga akaita haachada kuzviita. Ndiye munhu anoregerwa. Munhu asingabve pazvivi zvake angaregererwe here? Naizvozvo ngatiregere kunyengerana tichiti takaregerwa muna Ishe Jesu Kristu, isu tichiramba tiri pazvivi. Kuwadzana. Takambotaura pamusoro pavatu vaKorinde handi? Makambonzwa kuti vaKorinde inotaura pamusoro pekuti musasungwa zvisina kufanira pajoko rimwe chete navasingatendi. Amen. Ndikataura kuti vasingatendi vanongowanikwa mukereke chete, vanongowanikwa pakati pamakristu chete, havawanikwe kunze kwemakristu. Hakuna munhu asingatende, nyangwe kuvaJudha hakuna munhu asingatende. Kumakristu chete ndiko kwazvinowanikwa. Nekuti kururama kungava noukama hweku nokusarurama. Amen. Taimbofunga kuti kururama ndekwavaJudha chete, asi tiri kuudzwa kunzi kururama ndekwavaKristu. MaJudha hapana chavanoziva nenyaya yekururama, nekuti havana kutenda. Muri kuzvinzwa? Kana kuti chiedza chingawadzana seiko nerima? Yatisei rima tifambe muchiedza, hama wadiwa.
Zvikanzi ko Kristu anganzwanani seiko naBheriari? Ko mutende angava nemugove weiko neasingatendi? Ko temberi yaMwari ingatenderana seiko nezvifananidzo? Nokuti tiri temberi yaMwari mupenyu, sezvazvakarehwa naMwari achiti, ndichagara pakati pavo ndigofamba navo, uye ndichava Mwari wavo, ivo vagova vanhu vangu. Amen. Pane zvose zvatinoita tinonzwa here kuti Mwari ari patiri? Hatisi kunyengera here tichiti Mwari ari patiri, isi tiri muzvivi zvedu, tiri mumufungo yakaipa, tiri pakuita zvakaipa, tichiwadzana paushamwari hwedu, muhwipi hwedu? Chii chakarambwa naMwari chiri kutadza kubva patiri, chatakabatira pachiri? Kana tadaro tava nezvifananidzo, uyezve hatisi kutaura chokwadi kana tichiti tina Mwari, tiri vanyengeri, tiri kunyengedza vamwe vatendi. Yatitendeuke pazvivi zvedu. Zvikanzi musaite miviri yenyu miviri yemhombwe nokuvana vaMwari vaviri. Zvikanzi hamuzive kuti uyo wazvibatanidza nemhombwe panyama wave mumwe chete naye here? Kana muchizvibatanidza naBheriari kana kuti naSatani, kana muchiita zvinhu zvakaipa, muchivangira uroyi nefufuro nokuba nokuchonya nekuita zvimwe zvinhu zvose zvepfini, zvegodo, zvorusarura, zvinhu zvakaipa, zvose zvinorambwa kunzi zvakaipa naMwari, tinogoti tinofamba nacheuri Jesu Kristu sei? Imi musaminamaizi chivi chenyu muchiti aiwa ndinongoita chivi ichi chete. Hakuna chinonzi chivi ichi chete. Mwari akatomirira kuti utendeuke pachivi ichocho. Ndicho chingadaro chiri kuda kukutadzisa kuti upinde mudenga raMwari. Kana kuti Mwari akushandise zvaanoda, nokuti uri mudziyo usina kunaka. VaEfeso VaEfeso 4 kubva pavhesi 1 kusvika pa4. Zvikanzi sezvo ndiri musungwa waShe, amen, tiri nhapwa dzaShe. Ndozvatiri, hatina freedom yatinofunga kuti tinayo. Kana tiri nhapwa yaShe, tinotongoda chete kuita zvinoda Ishe. Kana tikaita zvinoda Ishe takamufadza, naizvozvo tichava nefreedom, nekuti tinoziva zvaanoda, uye zvatingamugumburisi. Uye kana tichiita zvakanaka, iye haangatiitire zvakaipa. Muri kuzvinzwa? Sezvo ndiri musungwa waShe, zvino ndinokurudzirai kuti murarame upenyu hwakafanira kudanwa kwamakagamuchira. Amen. Muzvininipise zvachose uye mupfave, muite mwoyo murefu, muchiitirana mwoyo murefu murudo, mushingaire kuchengeta humwe hwomweya kubudikidza nechisungo chorugare. Amen. Humwe ndo wandangachitaura kuti ngative nehumwe hwomweya. Takava mumwe nomweya mutsvene waMwari. Hatingazokutendera pakati pedu kuti pave nemumwe munhu ane mumwe mweya. Hongu tingave nemwoyo murefu kuti atendeuke, asi anotendeuka kana takaparadzana naye. Hatingati anoramba achive nesu iye achiita zvinhu zvakaipa. Zvikanzi naPauro, mubvisei pakati penyu, musave neukama naye kusvikira asandurwa, ndokuti adzoke patiri. Zvino kana tichiramba tichiyanana naye, yachangoti hazvina basa. Ishamwari dzangu idzi dzinondigamuchira sezvandiri, asi sezvandiri haishande kuna Ishe uri Jesu Kristu. Sezvandiri ndo kuuya kwatakaita kwaari. Tikanzi taponeswa, takadzidziswa kuda Mwari, tikabvisa zvinhu zvose zvohwipi, zvinhu zvose zvakaipa nezvitadzo zvose. Zvino tikagoramba tichida zvinhu zvimwe chetezvo zvatakabviswa naIshe uri Jesu Kristu kuti zviite sei? Iye zvaakanzi paakafa akamuka, wakaenda kuna Baba asina chivi. Tingagoyanana naye sei kana tine chivi? Zvikanzi mushingaire kuchengeta humwe hwomweya kubudikidza nechisungo chorugare. Pano muviri mumwe chete nomweya mumwe chete, sezvo makadanirwa kutariro imwe chete pamakadanwa. Ishe mumwe, kutenda kumwe, rubhabhatidzo rumwe. Mwari mumwe naBaba vavose, ari pamusoro pavose, uye kubudikidza navose, uye muna vose. Muri kuzvinzwa? Takabva papozisheni iyoyo yandiri kutaura, tava nezvifananidzo. Takabva papozisheni iyoyo tava vatadzi,
takabva papozisheni iyoyo tava kuzvidza Mwari naishe wedu Jesu Kristu akatiponesa. Zvino takazvidza ruponeso rwedu, tichagoponeswa naniko? Ndiani mumwe achatifira kuti tigonzi taponeswa tigopinda mudenga dzvene? Hamuzivi here kuti kutadzazve kuramba tichita chinhu chimwe chete icho chakaoma kutendeuka kubva pachiri? Nekuti nyange takati tatendeuka, Mwari haachavimba nesu, nokuti takatadza kuvimba naye panguva yatakatendeuka. Panguva ropa parakanga rakatikoshera, takarizvidza tikaramba tichita zvivi. Zvino makazvidza ropa raIshe wedu Jesu Kristu, muchaponeswa nei? Amadiwa, ngatitendeuke nomwoyo wose nepfungwa dzose, tibve pane zvakaipa. Handizivi kuti ndataura pamusoro paJakobho anoti Eria akanga ari munhu sesu, akanyengetera zvine simba kuti kurege kunaya, uye hakuna kunaya panyika kwamakore 3.5. Amen. Tiri kumbonyengeterere chii chaizvozvo? Chinhu chikuru chatinofanirwa kunyengetera pamusoro pacho zvivi zvedu, kuti tive nemwoyo wakasanduka, wakarerekera kuna Mwari wedu, mwoyo unoda kuita zvinhu zvinoda Baba, sezvatinoudzwa nomurayiro kunzi ida baba wako, Mwari baba wako, nemweya wako wose, nesimba rako rose, nepfungwa dzako dzose, nemwoyo wako wose. Naizvozvo reururai zvivi zvenyu mumwe kuno mumwe, uye munyengetererane kuti mugoporeswa, nokuti munyengetero womunhu akarurama une simba uye unoshanda. Amen. Zvikanzi naIshe wedu Jesu Kristu ndokusuka tsoka dzedu, kusukana tsoka kwaitaurwa. Chokwadi, kana tichireurura zvivi zvedu kune mumwe, iye chete ndiye unokwanisa kuti jaja tigotaura kuti taponeswa kana tisaite chivi chimwe chetecho, nokuti iye munhu akarurama angatinyengeterere zvichida takabva pachivi ichocho, nekuti tinenge tichikundwa nechivi. Zvino zvatinoda kuramba tine shamwari neshamwari yedu iyi, kana tazununguka kubva pakururama, zvida akatinyengeterera, isu tichizvinyengetererawo, tine shungu yekubva pachivi chatinenge tichitadza, tingaponeswe. Hama adiwa, handingapedzi mashoko ose andanga ndichida kutaura nhasi, asi ndinotosvika nhasi ndogumira ipapo. Rinoranga riri zuva ra34 rokuverengwa kweOma. Mwari ngaave nemi, akubatsirei chisarai.